Sangana zvekare kwataita paKulian TV channel yenyu yatinokupakurai nawo latest nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika. Kana uchangosvika pana pari first time yako uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZanu PF, anga nekulike this video right now kuitira kuti vaboikane. Ndatoya handanguva yekutambisa. So nyaya iri pana parigedzeni kuti gaga kutema ugariri kwemukwasha munyowani munoziva kuti hatingoite zvekutambisa nguva. Nyaya iri panapa yakamira kadai so: Zimbabwe has been included in a proposed American travel ban list. The list, which has 3 categories, is being prepared for the White House by the State Department. Zimbabwe must address concern over its failure to share traveler information with the United States, improve security measures for issuing passports, and stop alleged sale of citizenship to individuals from restricted countries. Zimbabwe will have 60 days to comply to the proposed order once it has been signed off. Failure to resolve these issues may lead to increased travel restrictions for Zimbabwean passport holders. Zimbabwe would be considered for a partial suspension of US visa issuance if its government does not make efforts to address deficiencies within 60 days. Inini ZANU PF zvangu sekuziva kwandinoita vanogona kutoignora vatoti ameno kuti vanhu vachanga vasatotravele kuenda ikoko because vanenge vachiti ndokune vanhu kuri kuvakwa opposition, vanhu vacho vari kuenda ikoko vari kuzonotididi. Ipapa munongovaziva itsika yayo ZANU PF kurwadzisa vanhu mukuzviona mutori pakati pekuningina because vanenge vanhu vakawanda vari kuraramira ikoko vachinodididi. Itsika yayo kurwadzisa vanhu. Nyaya iri apa iri simple, vanofanira kungocomply. Sehurumende inofanira kungocomply. Hapachadiwa vanhu vane pfungwa dzaidzo dzengoti kwakadai so ikoko. Pane zvimwe zvinhu zvingori easy. Regedzai kutengesera vanhu citizenship vanenge vachiuya vari kuma-restricted countries, varegedze kupinda through your country. Ndo nyaya iri simple chete ingoripona pari kungotaura. But mukaramba muchingozviita izvozvo because of corruption, because of munenge muchida mari, ndo panenge pakutanga kunetsa. Anytime munongonzwa zvaakunetsa futi kuti muZimbabwe vapinde muAmerica nenyaya yemavisas. I don't know, but iyi nyaya iyi ikati ngangoti it's bad news because isusu tinonyatsoziva character neunhu hwepolitical party inonzi ZANU PF. Vanhu vaya hameno kuti vakatobva kuheu here kana kuti ndo gehena racho pachavo. ZANU PF inotori gehena chairo. Vanotoita zvimwe kutorwadzisa vanhu, itsika yavo, vakatosikwa vachingoti vanhu mucharwadziwa. Because I still remember pakanzi pakatwa USAID, pakabuda maministers yacho vachicelebrata. Opposition yanga yakajaidzwa, opposition yaizodai so. Wozotaura izvezvi so hazvo pazonzi nyaya yekunzi panogona kungomiswa zvemavhisa, vanocelebrata futi votoziva kuti tazvivharisa munhu wese kunyika kwake. Ese zvinonzi kunyika kwacho kunenge kune chiriko, muswera muchingobvairirwa nezvipana zvinenge zviti zvimbinga. Ini pamwe ndatopedza, pamwe munogona kuswera mana passion java atomo munhu nadzoka kuZimbabwe zvamuchosa. Ameno kuti anything can happen. Ndo nyaya dziri panapa muri Zimbabwe. Regedzai nditobuda zvangu, handisina nguva yekutambisa, ndangokuonesai zvinhu zviri kuitika zviri paground. Kana uchingosvika pana pari first time yako, gara wati follower, join this channel, tirambe tichikupa nyaya. Because nini nyaya idzi ndozviziva zvinenge zvichiitika, hazviperi zvakanaka. Namba dzekusara pascreen ndedzevanoda kusenda maaudios vachitaurawo anything that is happening in our country. Makadi mukoma Kulian TV. Aiwa, tinotenda nebasa rauri kuita mwanangu, ibasa rakanaka. Ndangoti tibate tinongonzwa ana baba vachitaura, tati timbotaurawo tirisu vana mai, nekuti ndisi tiri kuona vana vachichema nenzara mumba musina chikafu, baba vabuda kunoshunja vachidzoka vasina. Vana veZimbabwe tese tinomboda Chamisa, tiri kuda kuti Chamisa aite president wenyika ino. Asi strategy yataakushandisa, we are facing an elephant in the room, and that elephant is Emmerson. Saka us alone as a party hatikwanise kumubvisa. We are blessed nekuti kwasimuka ivo vezanu vacho ndo vaakuda kuti aende. Saka isusu takutobatana nemuvengi wedu because we have got a common enemy anova ndiye Emmerson. Isusu maOVET army taita common enemy anova ndiye Emmerson watakuti ngatimubvisei. Saka let's do this together. Tisingashandise nyaya yepati kuti inini ndiri wepati yakati, inini ndiri wepati yakati. Aiwa, ngatibatanei tibvisei munhu ari muhurumende uyu atishungurudza, atitambudza, ngaabve aende. Topinza anobata panguva iyoyo ombotibatei
then tozoita ma-elections. Hazvirevi kuti tinoida ZANU, but we have no choice right now because ZANU yacho ndo yasimuka kurwisana naMnangagwa. Ngatirege kushandisa nyaya dzemapati. Nyaya yemapati haishande yezvinezvi. Takushandisa strategy yekuti ma-war veterans atibatsira kuti tigone kurwisana neshumba iyi. Ngatibatsirane navo, ngatibatane. Iyi nyaya yesema-citizens. Asi sevana veZimbabwe, kwete kuti isusu sevanhu vachamisa, no. Isu sevana veZimbabwe ndisu tiri kusimuka tichiti enough is enough. Zvichazoitika kumberi hazvina basa. Guys, we don't care kana pakaiswa gudo kuti ritonge, as long risiri Emmerson Mnangagwa. Get my sense? We want to get rid of this regime. Chete ndo zvatiri kutsvaka. The rest tinozviona tamberi. As for now, ngatibvisei iyi ngozi yakamuka umusha, ngatibvisei ngozi yatinayo yatitambudza munyika yechizvarwa. Ngatibatanei, tichazodzokera kumapati edu tapedza kubvisa ishumba iyi. Apa tirikuda triple C, tirikuda MDCT, tirikuda MDCW, tirikuda MDCZ, tirikuda ZANU-PF2, tirikuda ZANU-PF3 kuti tibatane tirwisane neiyi nzou yatatarisana nayo. Zvemapati handifungi kuti zvichashanda for now. Let's come together, let's unite as a country. Zvorwadza mani vana baba. Tarisai zvaitika kwaMutaro. Vana mai ndo varwisa mupurisa wekanzuru. Vana baba vachingoshedzera varume mumasaidhi. Munoda here kuti tifunge kuti muZimbabwe hamuna varume? Nekuti vana mai ndisi takutorova mapurisa ekanzuru, imi makamira muchingoti hoyo hoyo hoyo. Imi munoreva here kuti youth yeZANU-PF ndiyo chete youth muZimbabwe? Hakunawo vechidiki here vari kuonawo nonsense idzi? Tese tonyatsoziva kuti youth iri muZANU vana vakastika vari kupiwa madrugs. Mwana asingagone kunyora kana zita rake zvake ari kungoabhuswa. Tine vana vari kuenda kusvika mumayunivhesities mumacolleges. You think we don't have youth iri energetic inogona kumisana yakanangana neyouth yeZANU-PF? Iyo nyaya yedu yediplomasi vana vedu yekuda kuita usaladi. Uchaenda ukatitora degree yacho ukashaya basa kwokunoshanda, ukatengesa airtime uine degree nekuti ungofunga kuti uri musaladi. Inguva yekutopfeka majobho vanakomana motarisana generation to generation. Itotututu youth to ZANU-PF. Ima hamuna kudhakwa nemadrugs, hamuna kustika, munorohwa nemunhu akastika. Youth yeZANU-PF inopiwa mbanje yonzi endai kufront munoro. Zvino imi ndo vanhu vangakukurirei ivavo? No, rise up Zimbabwe, rise up. Simuka Zimbabwe, simuka. Taneta tatambura. Zuva rikadoko hauzoti vana unovapei. Unoziva kuti mwana unomupei nezvinzwai. Kuti izvo mavhendors ngaabude muroti. What do you think about that? And we still okay with that? Saka ndogara umba vana vacho ndovapei, nokuti kurodhi kwacho ndokuri kubva school fees. Saka Mnangagwa chaakuda ndichongoti aite genocide yekuti vanhu vangofa starvation vari mudzimba. No, simuka Zimbabwe, simuka. Varume muZimbabwe, simukai. Vana baba muripi? Muripi vana baba? Onewo zvakaita kuMozambique. Simukai. Kulen TV uri sei? Indinonzi game over. Vanondiziva kubva kunana Juda Osana. Auya ndinayo varume yekungoti ngatitsigirei vageza. Kana vanhu vane shungu nenyika yavo, tikati neshungu nenyika yedu sezvatiri kuita izvi, ngatitsigirei vageza. Kana tichiziva kwatiri kuenda chaiko chaiko, ngatitsigirei vageza. Mukuru ane ruono rwakanaka, wakashanduka akamenyeka, akabva munhau yevanhu vari kuzviti veZANU ava. Tinomutenda mukuru akauya nomuono wakanaka kudai. Ngatitsigirei vageza, navo vageza. Kana panoda zvibhakera, haiwa ngatibatanei vana veZimbabwe, tiripo. Panotoda mimhonza kana matanda matemo, hatipindei, ngatimboshingirai. Nyika ndeyedu iyi, haisi nyika yaMnangagwa, haisi nyika yavana vaMnangagwa. Nyika ndeyedu, ndeye vana veZimbabwe. Saka ukaona munhu achishinga kuti unoti ndeyake yekututira mukadzi wake nevana vake muparamende, aiwa izvo hazvibudi izvo. Ngatimboshingai vana veZimbabwe.